I respect you. I respect you. Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Oli, and welcome to 0.5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwe, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosoka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wangu agara uri mugari wemunomo wepanapa aiwaka, ndangokutenda nekuti sei nokurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting 0.5 Creative Studios. Hanzi mapurisa atiri kutarisira kuti arikavhe 4 million yakabiwa kubulawayo. Vanhu vari kuswera vachirwira mari dzebribe. Mari inenge yatorwa vakomana murodhi vanozoenda kukamba vonoshare, but umwe manje azotora mari vaitinya akuda kudya ega. Ndonya yandikufambira zvabanje atora mari vatinya mari. Pazoita bongozoso baba, pazoita bongozoso. Ndo video randoda kuti ndikuratidzei kuti zvinhu zvacho zvina kumira mumusha. Ndokwatasvika, ndokwatiri kuenda senyika. Inobuda here 4 million vakomana vari busy kurwira $5. Mawani. Zimbabwe mawani. Zimbabwe zvayo zvamanje Zimbabwe irutapira. Zimbabwe uchi anditi saka ndisandapinda muvidhio rangu ndisanda kuratidzai zvizere. Ndodangoti kana une business raunaro rauda kushambadzirwa ndibate. Namba dzangu ndo idzo dziri pascreen idzo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire ndibate futi pasame number ipapo toita tofambira nyaya dzacho handitika nekutoti aiwa isusu hatinete. Tinoita sei tinodzifambira handiti. Gwenzi rephytomed aiwaka richiripo ende rakazara. Chinongodiwa chete bata namba dziri pascreen idzo. Wotaura nemusikana anonzi Koni woti ndabva kuna DJ Holy. Vataura iwo kuti iwewe ndiwe munhu wacho ari kuita zvinhu handitika. Saka ndiite sei ndirongerewo, ndichunewo, ndikwanisewo muzvinhu, ndiwane gwenzi handitika. Aiwaka anokusota ichi at the same time handitika. Zvikanzi naMichael, we open FNB accounts with a passport without permit. Chinongodiwa chete passport yako pasina permit handitika. Saka bata Michael panamba dziri pascreen idzo okuitira sei okuitira mudhiginyira wacho. Zvinhu zvako zvoita sei zvinhu zvako zvoendeka, zvinhu zvoenda forward handitika. Rega tipinde muvidhio revakomana tinzwanzwe vakomana vachiita sei vachirwisana vachiita bongozozo pamusoro pemakoina vanenge vatora murodhi. Pakashata zvamanje parikuita sei pari kupisa. Zvinopera mushe here zvinenge zvichiitika izvi.
Uri wamari wawasingani. Yakuwara maebe kutaburi. Machini uri dushoso. Yakuwa chini uri dushoso. Uno gari ya moja ngeo. Wajore. Atora arabiu. Yura selimene. Yura selimene. Ayo mwenye bangi. Kana mjini manza mwenye sese pano. Nasi kana mjimaniza kama nasi kuruka hapa. You're not going anywhere. From now. You ain't going. You don't want to hold to it. You don't want to hold. Paco, papi, Paco, papi. I respect you. I respect you. Not the fear of that favor. Maria pia nani kwa wewe? Right, mangozvionera mega mahwanaya mabhiravira ndo mapurisa ndo zviri kuitika kuseri kwekamba. Kana $5 yako yatorwa parodhi inozonogovanwa, but pane umwe ari kunzi atinya mari, umwe achiti ndakuvara ndipewo yakawanda ndiende kuchipatara. Hanzi avo vanga vachita mhirizhonga avo vanonzi Constable Matayaya of zeta rapi Chikanga, anga achirohwa uye achitemwa nemabhuku uyawe anonzi Constable Mazhindu of zeta rapi Danga Mvura. Mahwanaya mufesi uyo anga achitraya kutaura nevanhu achida kugadzirisa zvinhu kuti situation iite sei idzike, vanonzi Sergeant Musonza of Danga Mvura. But semaonero enyu 4 million inobuda here kana tiine vanhu vakadai so, kana pachiitwa hunhu wakaita sei wakadai so, kuti vanhu vaakuswera vachinetsana vachitukana vachiroverana tuma $5 twavanenge vatorera vanhu parodhi. Amen. Nokuti nyaya yacho inoperera kupi, tichange tichikupai zvizere tichikuratidzai kuti aiwa zvakazofamba zvichidai. Ndo nyaya yanga ndingori nayo zvamanje yanga ndangoya kuti ndikuratidzei. So me DJ Oli and the rest of the crew behind the scenes, kuti it's bye for now. Ngatisangane muvhidhiyo rinotevera.